Welcome to Zim Celebrity TV. Mukadzi wokukumurisa mainyati gauni remuchato pazere vane tazomuwana aidedzera kuti heye nguva yakwana zvakati zvikati. Tarisai muone zvinonyadzisa. Ndomurove chaiye uyu anotadza kuti vanhu vafare. Chii chakadaro chinenge ngozi. Tarisai muone zvaakaita. I'm sure mazvionera mega guys, muchato wainakidza. Paina macelebrity, paina Laroraine Kuyo, paina Mama V, paina naMadam Boss, vana Ngoni, vana Chinimbi Light, vana Levels, pouya chimwewo chimukadzi chine jinja kusikokonzeresa. This is called unprofessional. Vanhu vari kuti yeye ari right because aida kusikotora mai vabvumirana nguva, but nguva yacho kana dai nyangova yavabvumirana munodedzerana padivi motaurirana, kwete kudzotozoti nguva yakwana heye ndakuda dhirezi remuchato. Chii chakadaro chinenge ngozi. Vanhu vadedzera kuti zvinhu zvemhawara ndo zvazvinonetsera, onai zvazvakazoita. So ndo nyaya yanga tatete kuigire guys, kuti mukadzi wanyati akazotorerwa wedding gown neiyo timu yaiva yakamuti tora gauni ushandise. Mukatarisa munoona kuti kwekupedzisira akazoshandisa rimwe wedding gown, which means riya akabva aritorerwa. So guys, handinodi musavhunduke kana makuna vana Ngoni naMama V vachirwira chikafu. Yanga yari just a skit, asi nyaya iripo ndeyekuti ndo wainakidza. Zvese zvakaitika izvi zvava vaida kukonzeresa varoyi ava vakusikotora wedding gown pazere vanhu. Chii chakadaro guys chinenge ngozi. Tachikumbira kuti mucommente down below pachannel yedu Zim Celebrity TV mutiudze kuti the Nyati family neuyu wewedding gown aivavapa wedding gown ndiye ani anenge ari wrong guys, because tichitaurira professionalism wewedding gown anga ari wrong, aifanira kuvadedzera padivi.